Paramenga atakudzwa Sebastian. Ndiwe. Muno tunotaura chidaidzisa sezvandiri mututu tapiwa. Ndiwe. Tamere nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndoda kuripwa. Nembo dzako chitupa nemari yedai. Paramenga atakudzwa Sebastian. Ada kutaura chadauripwa nacho. Udauripwa nei? Taura. Munogona mutongo wema. Aiwa, mutongo ngachi. Mutango waisa zvino dai. Tuzungusira zvatinoti. Imwe chete. Imwe chete. Imweyo. Taura tinzwe kuti zvakafamba sei? Wakawabatikidza sei? Ari pere mukadzi wacho? Ari muno muga uye agare pakati penya. Unodza nezita? Faith Mwandini. Faith. Taura kuti wakawabatikidza sei? Nyaya yakaitika pamusoro mako. Nyaya yakaitika ndeyekuda 19 December. Murume arapo yakauya pamota pangu. Chakatinga kuitira wait. Akaitira mota yangu iri padhoba ndinobuda napo. Apedza kuita wait ndo pandakamubvunza kuti wewe unowe uchitira wait pamota pangu. Chiwani icho uri kuita ichi. Ndobva nditi mota inoshamisira chii? Une chii kwewe? Ati aiwa so iwe auitira wait pamota pangu. Iwe ukaitira wait pamota pangu unenge uregedza kuda kudii? Ndopakapinda musi wena ndisina mota ndine mota yasisi wangu. Akanditi mota yacho ina ende yako here. Unoshamisira nechii? Hauna kana chii? Unoshamisira nemota isiri yako. Ndikati wonge ndikona kushamisa nemota isiri yako. Iwe zvawakaita mari wakaita ukatengesa imba. Wakaita yakanga nhasi ndikuita zvinhu zvimwe chete wacho. Ndopakanditi ini ndakasvera mukadzi wako. Ndikati mashoko unotaura unomamiriri here. Chikanzi mukadzi wako akatogara naye apa anenge achitonditsinya zisonoziziva. Ndikati kuti ndite noizi naye papa ndakati aiwa. Ndigendi nyara. Ndopandakauya ndinomubvunza mukadzi arapo kuti chinhu zvakamira zvakadai so makambozviita here. Pandakamubvunza mukadzi ndo akaramba ndobva aiwa kencherese ndichanomubvunza mangwana. Ndobva mangwana achibva auya achimubvunzawo. Paakabvunzwa ndo pakakumbira rege achiti asuri ndikumbira rege mna ndakadhakwa matauro chikuru ndakataura. Ndopandakati aiwa iyi nyaya kuti titaure tiri tega tiri pana panyaya inezi. Inenge ndinenge mumakomo nyaya inotungirwa ikoko. Right. Iwe unozva Faith Mwandini. Faith wakambodanana here na mututu? Kwete baba. Hamuna kumbodanana? Kwete. Mututu wakambodanana here na Faith? Kwete mambo handina. Right. Iyo wadari? Mambo zvino zvakazomira sei? Iyo hauna kudanana naye uchizotanga kutaura kuti ndakasvera mukadzi wako. Muromo. Handina kutombotaura mashoko akadaro. Mashoko akataurika ndeyekuti akafungira kuti ndiri kuita wait pamota pake. Boziye kana chimwa doro anoitira wait ipapo. Sikaisi taitomwawo doro tiri pamwe chete. Saka pandakaenda pamota pake akangofunga kuti pamwe ndiri kuita wait apa ndaida kutoshenda. Iye akatofunga kuti iye akatofunga kuti izvoni ndiri kuitira wait ipapo. Ndikati aiwa Paramenga ndiri kushedza chamama uyu ari kupinda patop gear kwete kuti ndiri kuita wait ipapo. Handisi kuita wait. Zvikanzi iyoyo chi tokuziva kuti une tsotso kudaisa tsotso dzako chi pamota pangu. Ndikati aiwe unonditi ndine tsotso dzacho dzandinobata dzacho ndedzei? Zvikanzi kuti urombo hwako handiuzivi here. Ndikati Paramenga wakangonditi urombwa zvine basa zveuromba. Kana ndakaromba chawakaona kuti ndakaromba chi kuti uye panapa kutengesere panapa ndini. Vanhu vese vaikuramba wachitenda unotengesere kwaunotengesera. Ndikamugamuchira akauya akatengesera panotengesa. Tototengesa paseti basa yatakatotarisana.
titoti taitowirirana daka rakazobva pakuti izvoni aiona zvandaitengesa zvake zvinenge zvazvisazanyanyotengesa achibva aiwa toda kutaura point chaiyo achibva atanga kuhodha zvinhu zvandaitengesa ini ndo pakatanga kuita kakusanyatsowirirana tese titutu kana kumwa tese tasazamwe tese tandangomorisana ndemizvizvi ndo pakatangira nyaya saka nyaya yakazondirwadza ndeyekuti akanditi wakaromba udaisa tsotso pamota dzangu unogara nehure mukadzi wako ehure ndikati mashoko andakazobudisa ndeyekuti izvoni kana mukadzi wangu ndaitomupindura handikangotangi kuti izvoni ndakakusvira mukadzi wako from nowhere zvinhu hazvisi zvinhu zvinototaurika ndaitomupindura zvaitondituka nazvo ndikati oreti kana mukadzi wangu riri hure saka tese tirikugara nemahure kwetoti ndakati ndakasvira mukadzi wangu anombobvira ndabudisa mashoko iya ndaitomupindura handingangoti from nowhere ndoti aiwe ndakasvira mukadzi wangu hazvisi zvinhu zvekuti zvinotourayisa kana kuti zvinotopondesa handingangouye from nowhere ndokotanga kudaro from nowhere ndaitomupindura zvaanga atondituka nazvo ndikati oreti kana tichigara nemahure kana ndichigara nehure ndiine hure mumba kana kuti mukadzi wangu achihura wakamona achinyengesa kupi nemukadzi wangu wakamona achinyengesa kupi ndo mashoko andaitomupindura ini ndikati oreti kana uchiti mukadzi wangu ihure saka tese tirikugara nemahure ndo mapindura andakamuita kwete kuti ndakamuti izvoni ndakanyenga mukadzi wako kana mukadzi wake kana zita rake kana kuti imamukase nemudzimai wangu wanongoita mamukase hatina kana nyaya dzinomboenda kure nemukadzi wangu nauyu ndio yanga itori best yangu vanhu vese mutauni vanotoziva kuti ndinomwa naye ndo shamwari yangu tikaenda kubhawa tingori 2 tiri pabasa tingori 2 tichingomwa tiri 2 giraji rakatangira pakuti akazohodha zvinhu zvaninotengesa tiba tatanga kutengesa zvinhu zvimwe chete totengesera patiye mukatosvika izvezvizvi titori pasaidi nepasaidi tisu vanhu titori pakatobatana panze tirikutengesa mustreet chaimo kuti iwe une fungidziro here yekuti anga achidana nemukadzi wako? Fungidziro yakazouya mukati memashoko akanga ataura pese apa papasi pese apa ndandisina fungidziro naye asi iyi shoko raakataura iri ndo rakagara kundipa fungidziro kuti angaite zvinhu zvekundiudza mashoko akadai zvinhu zvake zvabva kupi. Fungidziro yako iri pacho chavakambofungidzira nekuti kana uine fungidziro une paunotaura kuti musi wakati handina kuona kuti zvakafamba musha yakabva papi pane pawakaona here wachifamba zvisina tsarukano? Ona wachifamba wese handiunyika ndakuona wachifamba wese ndo zvatotichipika example yefungidziro yavakamboita. Fungidziro yandingakwanisa kutaura mambo ndeyekuti iye anogana aine ruchivo randinoona dzimwe nguva pamukadzi wavo nekuti ziso rake chairo ziso rake achinge akagara chaimukadzi wavo ndotomwa nekuzototsonya kwaakataura ndakuzotoona kuti nematarisiro anenge achiita pamwe ndaitoti shamwari yangu but nezvo pamwe anenge ari kutochiva pamwe ari kuedza kupfimba achiramba. Saka iwe une mukadzi wako akanaka here kudarika mukadzi wako? Akanaka mama kudarika mukadzi wako. Ndoda kudzoka panyaya iyi mama paari kutaura kuti ndakamupindura handiti after ataura mashoko akaya musi wa21 akauya pamuta pangu ndakusumudza mota manheru kuenda kumba achiuya achindikumbira regerero ndikamurekodha mashoko ake achindikumbira regerero aine shamwari yake achiti sori nemashoko andakataura ngatitaurirane pane kuti tiendesane kwamama saka ndikumbira regerero titaurirane kana uchida kundikwanisa kukuripa ndikuripa nezvandinokuripa nazvo ndakamurekodha rekodhi yacho ndinayo izvezvi. For sure ndakaenda ndichiti sevanhu vanoshamwaridzana vanoshanda tese vanhu vakazonzwa marusape kuti izvoni takaendesana pamambo nenyaya dzisina kubvira dzaitika hazviiti ndozvandakati dai tawirirana kana tichikokumbirana ruregere tokumbirirana because tese takatukana ndopatakati semunhu mukuru takasiyana almost nematenesi ndikati kuti ndinesana nemukomana uyo nematori anomuita vanhu vaitonditi muningi wangu ndikati tiswere kuti izvoni taenda kwamamboka hazvidi dai tangowirirana tongokumbirana ruregero zvopera because inini ndakatoona kuti hazvina chimiro because zvinozofamba zvichinzi pamwe ndakatonyenga mukadzi wake iye arinyatsoziva kuti handinombombira ndapfimba mukadzi wake kana kurara naye saka ndo zvinhu zvandaiavoida kuti zvinenge zvakutemesa image kune mukadzi wake kana kwangu futi
ndozvandaitoti dai tangoitana sori zvipere because iwewe wacho wakuzviita ngwanyanya kutsamwa kudarika ini ndakatsamwawo asi dai tangoita kuti zvingopere because tatukana mukudhakwa tese ende tatukana semagururu ende handike kutanga zvekutukana ini ndautara unedziwana ndine mai vatatu tapiwa deno iwe wangoti wabvumanaidza kungoti zvipere tione kuenda mambo wakurerutira inini watukana kudaro mangwana tindakazoenda kana tapiwa sama tapiwa kungini kutaura masoko akadaro apa ndini muchitengesa nesi tapiwa kati mama ndikumbira uregere sori iwe ndinge ndakadhakwa ndakataura ndakati sori ati ai iwewe hauchakwanisa kuti ukumbire inini uregere nekuti mwana wewaridzi uri kuti iwewe wakaita zvawakaita naye usina kuita naye handiti chienda unokumbire kuna natete wemwana vana baba vemwana foshuwa tapiwa uyu akaita nguva ati nokuva nyaya yakandiri crospondwa pamusana patapiwa achitaridura kukumbira uregere achienda kwatete utete murefu anogara kumberi petsanza guru kuya mwana wahanzvadzi yababa wemuroora wangu akauya umwe musi iri sandi na6 o'clock achiti ndauya ndamutsanza guru uyu babani akati unani akati ndiri ndege akafonera tete wakati unani tete akati ndiri ndege zvikanzi hazviiti kuti iwewe uye uri wega unoda uine ukama hwako kuitira mai mangwana kati it's okay wanoda kutaurirana sandi mande haana kuzouya angati anoya mande haana kuzouya ndopaakaenda mheri kuti akaendepi vazoya chipiri ndopaazoenda pane mukomana wangu wako abva ati ndinokumbira ruregerero taku ndendakabatikana nezvakadai saka nyaya yedu ndoda kuti ndiende kunokumbira ruregerero taku akati kweiwewe sandi takaswera takabumirira ngeiuzotsvago hama yako yonodii unouya naye kuti tiite sei titaurirane tapiwa uya akabva aregera kusvika nanhasi mukomana zvati aini ndakuedza kuti nyaya yaiendai pamberi ndopaakasitaura nakomana mwana sekretari akati nyaya iri nhasi asi akanga kutospendesa nyaya ndiyo yatiti ndikumbire ruregerero kuna takudzwa parameni ruregerero rwacho rwanga ruri rwekuti ndakataura kuti ndakasvira mukadzi watakudzwa but harusi rwekuti ndakasvira nderwekuti ndakataura ndakataura imimi mune fungidziro here kuti akasvira ipapo mambo zvekuita izvozvo zvaana pati kutaura kwake handimanzo achitaura kuti pabasa pedapa kusenza che iye ndiye atori nejelasi rekuti uyo ane kamari ako ndo zvinhu zvakaita sei ndiye kajelasi kake saka aida kuedza kuti akamupa masoko aya uyo achabva abva panzvimbo ndo zvaaifungira iye asi aiwa ndakati kutengesa iwewe panzvimbo pake ndo nhau iripo kana ive kurunzi mawitness aibvuma ipatiyemo kwavanotengesera zvino munoziva mambo zvewitness zvinodini zvinonetsa mawitness atoripo asi manje vanofanira kungowirirana sevanhu vamwe chete pamusoro semonera mundoona kuti zvechokwadi danana pawairava hapana asi kuti nyaya yakauya pakuti vanhu vanogara wese vanotukana vanoita sei so chinhu chakutonetsa ndechekuti maisa mwana munhu pakati muchiti akarara neuyu anogona kutoripa mwana wewaridza mukadzi mudi anogona kuripa kwete kuti uyu aripwe kana kuti awa matambira awa but vaitamba nemwana wewanhu nemukadzi saka maromo chekwa anofanirwa kunge aripo pakutoripa mukadzi pamusoro ndokwaka wanga kungoramba kwenyaya yapinda mudare asi nyaya yaida kumira zvinokanayai yato nenguva akakumbira kutaurirana zvikuda kukumbirana ruregero panyaya yake mashoko akataura saka watotishambisa muno mudaro nhasi yakuramba pamberi kwatonga but inyaya yakatsonga munokumbira ruregero rwei nekuti ndakasvira here kana ndakataura
ekutaura mashoko iyayo ekutaura noti kusvira pamwe pairi kanyatsotaura iwewe aikumbira mari ekuti ndakasvira here ndakakutaura mashoko ndakasvira asina kusvira changamire ndikuona naui pamberi penyu changamire uyo murume uyo manzo achitotaura kuti ari kupima uyu kuti mwana mudiki kwazvo ne10 years saka akataura mashoko aya achidzimbidzira mufana uyu mufana haana zvaakagona kuita nekuti mufana uzisho asi chakaitwa apa hapana asi kwaive kuda kungorwadzisana mukudhakwa imomo saka murume uyo ari kufanira kudzorwa pamatauriro newaduku nyange uri mukuru ziva zvekutaura pane wapana nekunge uchiziva futi zvauri kutaura nekuti apo wapinza mukadzi pakati manje wakuita sekutoti wakarara nemukadzi uyu mumba umu hamuchisina kugara rwakanaka nekuti uyu achafungira mukadzi wake zvakaipa wanga wakagara zvakanaka murume uyo ari kufanira kubvisa maromo chekwa pamberi penyu changamire akataura zvenhando uyu inini handina kuti izvoni ndakasvira mukadzi wake ndakati izvoni kana iwe uchiti mukadzi wangu ihure saka tirikugara nemahure tese handina kubuditsa mashoko ekuti takudzwa ndakasvira mukadzi wako ndakabudisa mashoko ekumupindura anditi mukadzi wako ihure wakaromba udisa tsotso pamota pako ndikati ayewa ndandoda kutoshedza chamhama kuda kupinda pabhonjo handina kutaura muromo yekuti ndakanyenga ndakasvira mukadzi wako ndakati iwewe kana uchiti mukadzi wangu ihure ndine uromva saka tese tirikugara nemahure ndo mashoko andakataura imese mataura iye ati mukadzi wako ihure iwo wataurawo kuti kana wangu iri uhure wako ihure ndosaka iwo waizokumbira handina kukumbira ruregerero idzvai mambo aiwa hanzi une vhidhiyo iripo ndinayo ndakati mubvunza kuti iwe shoko rako rakati wakasvira mukadzi wako wakamusvirere odi yacho ndinayo izvozvo ndizvo ndikutaura kuti izvoni handina kumukumbira ndakati izvoni mirai timbotaura ndakati izvoni tinofanirwa kuregererana tofanirwa kukumbirana ruregerero handina kuti ndoda kukumbira iwewe chete tikanzwa vhidhiyo ichitaura uri kukumbira ruregerero ndizvo ndikuti ndakati uya tikumbirane ndati tikanzwa vhidhiyo yovhurwa nokuti asi pane vhidhiyo iri kutotaura uchikumbira ruregerero vhidhiyo yobuda iwe uri kukumbira ruregerero uchiramba kuti aiwa mambo zvandiedza kutaura ndezvekudai tati iwewe zvekunzi wakakumbira ruregerero saidi kwangu kuti wakakumbira ndaikumbira ruregerero saidi kwangu ichokwadi handisi kuramba ba izvozvozvo iwe taura kuti ndo zvatiri kubvunza kuti iwewe iye akakutuka iyewo uchimutuka saka iwe unozokumbira ende ndiye akataka kukutuka iwe uchizopindura pakutuka saka anogozotikumbira uregerero ndiani pakati pevanhu iwavo dai akatanga ari akakumbira ruregerero akatoramba but aramba iwe uri kuzwa kuti uri murai iwe uri kuziva kuti uri ayo ndaiplay video yacho pamusoro izvi ini ndoda kutsigira pamashoko aari kuramba kuti handina kukumbira ruregerero. Ini murume wangu paakandibvunza ndabva kubasa kuti Tapiwa ataura mashoko akati ichokwadi here. Ndikati mashoko ataura iwayayo kunyepa ndichanomubvunza mangwana. Pandakamubvunza kuti akatoti mufunge henyu mai ane ndokumbira ruregerero nemashoko andakataura. Noni ndakamubvunza ndikati mashoko wakaudza murume wangu ekuti iwewe wakandisvira unoziva muviri wangu here, wakambondiona here muviri wangu. Akati mufunge henyu mai ane ndokumbira ruregerero nemashoko andakataura, pamwe ndakataura mukudhakwa. Akakumbira ruregerero. Saka iye aizokumbira ruregerero sei kana aiziva kuti hapana chaakataura. handisi kuramba nezvekutaura namai ane. Mai ane ndakavati izvoni murume wenyu akakuti izvoni ndakataura mashoko ndikati ayewa handizvo zvandakataura kuna baba ane. Ndakamuudza ndichiti izvoni wakati mukadzi wangu ihure. Ndakubvunza kuti ungagokumbira ruregerero iwe watukwa iwe ndioenda iwe watukwa iwe wamutukawo iwe ndio unondokumbira ruregerero wei usina chawatadza mese matadziranaka. Saka iwe unozotokumbira ruregerero rwei iwe usina kutadza. Chandai avoid zviro zvausina kuita. Zviri nani kuuya mudare uchitaura chokwadi nekuti mafacts ndiye anokukunda mudare.
iwe haungati munhu akunyangadzira ndiye atanga kukunyadzira ndoungada wakatondomhangara usikatozomudzorera wakatondomumhangarira kuti ini zvakatondishamisawo mambo kuti zvoni auya sei kuno saka iwe ukatukwa nemunhu hazvina ndawa aiwa zvine ndawa but ndaingoti tingotaurirani haungati ndaingoti nekuti iwewe watukwa hazvina kukurwadza asi iwewe wamutuka zvamurwadza saka atukwa ndiani ipapo handisi kuramba it means kana zvisina kukurwadza hauna kutukwa ende usina kutukwa haukumbiri ruregero aiwa ndiripanzwisisa wambotaura iwo wakakumbira mudzimai wake handina kuramba teerera ukatoenda futi kwaari usana ngatiregerani uri kungoramba bedzi pekuti ndiregerero nezvandakataura pamberi pamambo uzobuda bedzi kungomzenga ipapo handina kuramba ishe izvozvo zvokumbira kuregera handina kuramba handina ngobvira ndaramba ndatoti izvoni kuna mai ane wacho ndakatovakumbira uregero kuna mama ndakatovakumbira uregero kuna tapo wacho kuna vanhu wese wakaonda kudarira ndizvo ndiri kutaura kuti izvoni ipapo ndipo pandakatoitawo kana mistake yokumbira ipapo chete wakaronga kunyirwere vakaaatete kusadza kuko wakumbira uregero izvi uri kunyatsoziva handisi kuramba paipapo ipapo handisi kuramba murume wechangamira ari kutenderedza ake dare panyaya yakataura uyo akanyatsa kutaura chaizvo achitaura ake pateri ari kuda kubvuma ozvivharidzirawo nzvenga ada kubvuma akahwanda handisi kuziva kuti ada kuzama kudii changamira ari kutenderedza dare nyaya yaakataura nemuromo wake hakuna chinhu chaimupa simba nekuti arambe achifamba nekuuya kuno kudare kuzomisa nyaya yange iri kuno kuti amirai timbonotaurirana ane changa ari kutotya pakati papa saka zviri nani kuti ataure hake zvakapane kuhwanda kukona kwaari kuita anzwa nyaya yevhidhiyo akuti zveshuwa ndakabvuma kuti ndakakumbira zvanochiita tiende pajudgment tauraike kupedzisira ndaona kuti tingangokakavadzana baba ava nekuti mhosva chaiyo haigashirwe sekuiti sadza kunguti sadza heri muruvara asi zviri kutoratidza zvinhu zvavakadii naye zvavakaita havana kurara nemukadzi uyu iwo wakataura mashoko asingaiti baba chandakaona kuti wada kutongopohwa shamhu dzavo apa wakutoedzeresa hasha asi wapenge watoya semunhu kwaye chaizvo asi apa wautotipa hasha nekuti wakutoramba uchitokakavara kuti wakamashure kuti hanyakutai wakutoda mutongo wavo mambo dare razvoona kuti mututu wakatukirira kuna Sebastian uchitaura zvechinya zvinonyadzisa kumukadzi wake zvinove zvinhu zvisina kunaka kufamba uchitukirira vanhu especially uchitukirira nevanhu vasiku nekuti kutukira kwaaiita uyu aitozosvika achindoita noise kumba kwake mhiri zhonga yotoitika pamusoro pekuti zvaunenge wataura kubva mukanwa mako togara tichitaura muno mudare kuti tinopedza pfuma yemunhu muromo wake nemboro yake saka izvozvo nawo zvinobuda mumweyo mumukanwa mako ndo zvakaora kana bhaibheri rinotaura kuti zvinopinda mukanwa zvinopinda mumuviri wemunhu hazvina kuora asi zvinobuda mukanwa memunhu ndo zvakaora zvichireva kuti wakakanganisa waikumbira fanira kuti ubatsire dare wokasika kuti ndakakanganisa asi wanga waruda kutraya kuti udi
ugadzirise nyaya yako isingagadzirisiki. Saka dare rinokubata nemhosva yekuti wakatuka Sebastian uchiri mutukirira nezvemukadzi wake akanga asipo, akanga asina ndawa, uyo waitozosvika achindorohwa kumba kunzi uri kuhura mukadzi wangu kana kupunza imba yacho. Saka dare anofanira kubhadhara chiiro. Ndikuona vambudzi mbiri dzakakodzera. Andona mbudzi 3 tagamira, kumurume, kumukadzi nekudare. Mambo muromo une nyaya yakakura sekutaura kwakaita, une zvaakataura nazvo zvinyadzi zvinotserudza pamberi pevanhu, sezvekutaura kuti mawitness atoripo neaudio iripo yekuti zvaikumbira ruregerero. Kazhinji muromo wakadaro patsika dzedu chitaura zvemukati, zvemukadzi wemunhu, zvemukati mebhurugwa rake, imombe changamire, kuti zvinhu zvinonyadzisa zvaakaita. Saka hazvitaurwi musociety mune vanhu, achitaurira pane vanhu, achitukirira kuti ndakatsvira mukadzi wako. Hakuna zvakadai patsika dzedu. Zvinototangira pamombe nembudzi 2 kunoti 3 kuna mambo, kuti ufambira uchitukirira vanhu mukati menyika. Mitongo yataurwa hapana chandikuona hangu chakanyanya kuita pavana ava vanoita zvekudhakwa wese. Asi majee ake paasvika kumukadzi uyu, muripo wake ndaaisiwo mbudzi pamukadzi uyu, nembudzi yemadzishe ekupedzera nguva dai. Kaka achangamira, inini ndinoti akabvisa mbudzi 3, opa mbudzi 2, mbudzi 1 chete, oripira kudare, obhadhara nemakosti ake amuudza kudare. Makosti ako edare ichi ndakabhadhara 35 ne10 yandabhadhara plus mota yandaidira fee yokuya kuno. $45. Right. Saka dare riri kuona kuti wondobvisa mbudzi 2 dzaunoripira unayo, kuti mangwani uzive kuti haungotauri zvinhu zvisina nebasa rese. Ne$45 makosi aunzwa kudare, then nembudzi 1 yedare. Kana iri mari in all it's 120 plus 45 kuita $165. Unoibvisa rini? Izvi zviri kutaura medu hamusi kushandika, ndogona kungoitora kana kuti after 3 months kuzinetsa nekanzuru tinotengesa mustreet, tokana kuti by after 3 months ndapedza zvese. 3 months to pay. Tokupa 2 months to pay. First month yatiri kupinda ino ye100, second month 65. Wobva wapedza mari dzako. Saka undosenza uchiziva kuti mangwani hautauri chitauro. Ubvisira pano mari yako yanestora pano. Mari? Uya une mari yacho pana chibvisira pano. Okay, isimuzanye.